Panguva ino hazvina kumira mushe. Kuonekwa kunzi there is a Citizen Coalition for Change member anova a champion weTriple C anova petrol bombed nemasuspected ZANU-PF members. Chitiko panguva inoyi charaisa maspeculations. Vanhu vakauya vakachibvunza kuti the ruling party ZANU-PF inotonga inoinvolva maacts akadai, zvinenge zvichifamba sei? Sandapinda mashoko amudanyorwa panapa, aiwa, nepage reCitizen Coalition for Change panguva inoyi, notibva subscribe, like, on the bell kuti imira panapa vaendokupa mudanyora chiti breaking: the house of our change champion Mutingwende in Chitungwiza has been petrol bombed by suspected members of ZANU-PF. Champion Mutingwende is one of the strongest members of our struggle for a better Zimbabwe. We have deployed a team of our security personnel to his home. Ndomasvika nobuda panguva ino inowanza maattacks ari kunyanya kuwandira these opposition supporters. Vari kuonekwa kunzi they are trying by all means kuti vastope zviri kuitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe, kuti vauye vachicalla for change and transparency. Panguva ino tichiona kuti his house, anova Mutingwende, a prominent opposition supporter, achiatakiwa, toona kuti the opposition inoramba, aiwa, ine unity, vachibetserana. As you can see, they've deployed a team of their security personnel kumba kwake kuti vanoona nekuinvestigata nekuassessa the situation. Zviitiko zvinonyatsoonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF ichiva suspected. Panguva ino vanhu vaikundema, vanhu vaiva vachicalla up for change vachiti the ruling party ZANU-PF must go. Mashoko ari kubuda panguva ino atiri kuona kuti ari kuNelson Chamisa kubva zvavakaresigna ava vachisiya the Citizen Coalition for Change, the opposition is splitted now. Kuri kuonekwa kwava nema opposition akabuda muCitizen Coalition for Change anova matatu. But panguva ino tichiona kuti change is imminent munyika yeZimbabwe, opposition yava diluted. Vanhu panguva ino yechange havachinyatsonzwisisa kuti change ichavapo here kana the situation yadai. So tiudze mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, mafungiro enyu. Subscribe, like, turn on the bell.